ngati mwedzi wapera kwa Machi. Ngati kupera kwa Machi ina handisi kumba, saka ndiri kwandiri kubasa ndakanzwa vatete vakundifonera kuti tikunzwa kuti kwanzi Maiguru vafona vachiti musikana wauya kumusha asi wauya akazvitakura. Auya akazvitakura, saka mataura kuti kudini naye. Vakati iye asati ndamubata, vachibva vamubata ndokutaura naye. Vachibva vawirirana kuti adzoke kupi? Adzoke kumurume wake. Vauya kumurume wake vachibva vaenda naye kumurume wake ndokunotaurirana kuya vachibva vadi kugara. Saka ngangoti auya kumusha kunonzi murume wacho unoti iwe inda kumusha kana ndaseta. Saka ndo zvakazokonzera kuti musikana asvike pakudzoka vaenda naye ndokunotaurirana vakawirirana. Vawirirana murume wacho akati pokugara ndina pokugara pakadi pakakwana, saka ndachikumbira kuti mumbondichengetera. Vakamuchengetawo mazuva akakwanisa kumuchengeta, vakatsidzirana zvavanga vatsidzirana. Tikuda baba aisi nyaya maitikira akaita zvinhu, nyaya ndeye zvakaitika zvacho. Pakaitika chakurwadzai? Ini chazondirwadza ndechekuti mukwasha wangu uyu hatisati tazivana, asi ndinovimba kuti iko zvino kake chitu achidzosa mwana wangu kudi. Musati mazivana? Haana kutaura kuti ndini? Kwandiri hasati asvika. Takaiti munzwi aripo? Ndini mama. Ndimi here mune nyaya yekutaura? Yakamira sei? Ngunetsana papi? Kutaura kwavaita. Mukadzi wenyere? Mazvindu ari baba? Ndiye. Kutaura? Ya? Ndiya? Ora ndukuya mabika. Ndukuya fonera mabika. Linda Chirombo. Saka chikunetsa ichi baba, mukwasha ndouni? Muri kunetsana papi? Mukwasha chakasvika singwe bagore patsvuku. Ndingati nyaya yakaita kuti titadzokirirana. Ndatorana naadzimai vangu ava. Inge iri nyaya yemameseji mufoni mavo. Ndopatakatadza kuzwanana ipapo. Aite kuti mameseji aya vaitaura nevanhu vakanga vakambondanana navo kumashuri. Ndakabvunza kuti ko vanhu ava ndanai? Ndokufonera ndiri patare vanhu vandaidanana navo. Ndikati saka zvinoita here kuti murambe muchiita sei? Muchitaura mese. Ndobva ati sorry. Handiti. Ndikati manje ndizvo here mani? Ndizvo. Komunozvitiri? Ndaingotaura navo but vangu vanotanga nedzimwe nhamba. Notaura navo kuti chi? Mane murume? Ndikutaura nevanhu vekudhara? Taingotaura nyaya. Zvisinomozvo baba, mazvindu ari zvinorambisa vanhu. Tete ndotete mazvindu zvinorambisa vanhu. Ndakatombomutsiurawo kuti kose iwe wanga uchiramba uchitaura nemunhu wakasiyana naye. Munhu anokuda kana uri pamurume, chingoenda kumba uone kuti anotaura newe. Iye akangozoti akamutanga nedzimwe nhambawo dzaasingazivi. But ndokuramba achitaura. Watangwa uri kurambirei uchitaura? Haana kuzoramba achitaura, ndopakazoti sori kumurume manje. Ndangandatorawo zvindini. Pafoni pavo? Pamameseji pavo? Hai michinja yelaini ndo zvinotobva. Inini vakadzi vangu vose vane malaini ekuno. Akabva malaini acho atikatora ashandisa. Because munenge mune zvinhu zvinozokumbura. Plus apa akazombomurova futi, akanga akumurova nemugoti, saka zvinoitawo here. Yari nyaya iyi? Iyoyo zvabvira ipapo uye angatoti sori kudhara but haana kuda kuzvindisa.
kuzorova munhu nemugoti kwakamuti bho akabva angofira tu zvoita sei? Isu hedu hatigoni kukomenda kuti zvaita sei because mugoti unowanikwa nemukadzi. Ndaitoti mukuti mukadzi ndiyakarova murume nemugoti because vakadzi ndovanogara nemikoti. Isu mona yatoda kuyananisa mai ndokutete chaita kuti musoro utemi zvakaimbwa namtukudzi. Izvo ndizvo zvakazoitika. Munhu atsamwa anogona kutouraya kana kufa. Andimazona nekuti shumbu hadzina mugana hazvitendeki. Kutorova munhu mukuru hakudii futi hakutendeki. Munhu kuuya kungoyananisi sekuuya kwamuri tete nekunda ndo chaizvo zvepamutemo. Kurovana haisi solution. Haungadzizisi munhu neshamu. Shamu kwai haipedzi musikanzo wemwana andiana imba ndiwi andipasa charamba. Asi munoziva kuti Jesu akazomborova vanhu mutemberi. Vanhu vakuita zvemakazi patemberi vadiva. Munhu wekuti ndiye aichengetedza mitemo kuti zvekutamba patakazomboutshora atsama. Saka zvinowanika. Asi ndo toda kugadzisa kuti zvisadii. Saka zvinezvi mukadzi akaramba futiri. Atori kumba kwedu. Ndopata kutsukira kune vanhu. Kuti mukadzi wenyu asiri kwamuri zvakadzoka futi here zvemameseji. Kana kuti hai mwenyaya. Kwete mama. Ndikati pakaitika chiitiko ichocho. Handiti. Ndopa ndakati hatikwanisi kutaura nyaya yetiri vaviri. Good. Handiti. Ndokubva afonera tete wavo. Handiti. Tete vakati izvozvo ndikuenda kuchechi. Mandeza kwangu nechechi. Handiti. Saka ndikona kutaura nyaya iwe. Iwewe piwa mari yebhazi uende kumba. Ndobva ndapurisa mari yandandinayo. Nditeta. Ndobva ndavaperekedza kusvika pasisito mama. Vachibva vaendawo ikaenda kwandai. Tete ndimi akatodirecta mwana kumba kwenyu. Akati ndanzi chibva pano nemeseji yandaona chienda kumusha kwenyu. Ndikati manje makaonekwa makakudza kunda kuchechi here muchitadza kukudza kuvakaimba yemwana wenyu. Musi iwoyo ndakanga ndatoona kuti nditaure naye achimuti ati kwaichitobuda izvozvi. Imi makazvinzwa nawo nemwana wenyu? Akatondiisira meseji. Anga akatsamuzvi ndati kuzouye kwamuri ndimunotsoreredza kana iti. Akati kwai hanzi ndichienda nemwana uinde nemwana wake. Ndikati anokupa here mari yesapoti mwana kana kuti yebhazi? Tete ndinera moyo ndo nokupai naro. Ndina naro. Munadzo tiri kuti basa renyu misatete ndiri kutositopa kutombobva kwemwana pamba pemurume wake mova yananisa motovadzorera baba murozongotovaudza kuti wakosimuka mhepo kati angadzipodza matopedza kudhara. Imimi kuti mukatsamwira kuti uyanza harwa nemugoti motikange ndimarwa nemugoti hazvisiri izvo. Munofanira kutoenda munoyananisa chamwari. Munhu aroko ukauraya munhu isu tinenge tashota pedu zvaka kana achita sori kana achito anogona tokuripa iti neurombo mogadzirisa mwana kuti adzokere pai pamurume. Ndakangozorwadziwa ndikati ngaakupe mari yebhazi haufambi netsoka ndobva azomupa 30 sanobva akwira bhazi akaenda kumusha. Saka zvozvo zviri sei manje musha? Ndo pandazofonera baba wacho ndobva ndati vari kukwekwe ndikati musikana anzi nemurume wake handichakuda pano nemameseji andaona ngaende kumusha. Ndobva ndavaudza kuti atoenda kumusha. Akati pakanaka. Ndobva akazondifonera futi akati uyai kunoku vatiti tinde kwachifu. Ndikati uyai ndikuratidza iyo. Inyaya yekuti makamatadza basa renyu. Zvasina chikonzero chokuya kuno. Nyaya yekuti vanhu vanetsana. Imi motadza kugadzirisa zvinhu zvidiki zvakadero tete. Zvidiki kati? Zvidiki asi zvihombe. Zvipo musateerere musateerere one divi kana muri tete. Teererai zvinotaura muteerera zvinotaura. Mukangofundirira kuti wangu anzi zvakati vana venyu vose ndimi unofanira kutovatwasanura kuti imba imire ndimi.
pamusoro imama. Ngati inini zvinoita kuti ndisvike kuno ini ndechekuti paita saizvozvo ndanzwa kuti musikana wakumusha ndakamufonera ko chii chaitika achibva asanangurawo matsananguro ari kuita ko saka kuna vatete makamboinda here kuna vatete akati kuna vatete ndokwataida kuinda asi murume wangu wakati kuti tikaenda kwavatete kana kuti ukadana vatete vako vakauya kunoko vanowana ndisipo saka zvokuvatete vako handizvikwanisi saka ndo zvazokonzera kuti ndisvike kuno nekuda kuti ndiri munhuwo anozivawo mafambiro anoita chii ari pano hatitauri naye izvozvo munhu zvakwa unge wakaramba wakaita sei kwete mama wakaita sei funga kana etime yacho yekutoti tete wafonerwe ndindakatonotenga vatifamba kuti wafonerwe handizvo here zvavaitika makandipa airtime zvekuti ndifonera tete but handi mama totaura kuti kana tete rwari kunogwa titaura hatina ndaizoti muwaudzirei taurai ndamodera vachifamba vane vanhu vavo vari kusungisa kudai chidakatika chamwari musori ndambo toti ndakatonotenga airtime tete wafonerwe ndizvo here saka ndinogonzi makafonerwa here ndopandakavafonera ndichivaudza watofona titose kosei tete vachitaura statement risiriro pandakavafonera nyini foni yangu yacho iri paloud yachinzwa ndichibva ndatovaudza kuti ndo zviri kuno kutete tete ndobva wanditi saka wanzi chii pandati anditi enda kumba kwedu kupa mari woti seuenda kumba kwedu tete ndobva watoti kana iye atichi wakuenda kumba angakupe mari yacho uite se uende kumba murume wangu iwo tete ndipo wakabva wati ngakupe mari yacho uende kumba havana umboti madima svika kuno tete havana kudaro kuvari kuti akaramba inini ndiri kuti akaramba kuuya kwatete akaramba kuti kwatete bcause ndatombomutiouya kunoku here kunokukumba togadzirisana but unovapa mari here ngatina ndamari imi kana mine mukwanisa kuitese mukwanisa kuzoningire kuzovapa mari yacho noziva kuvanhu ndimituwo vanhu vanenge vachizivana kuti zvatiri kuita izvi tiri kuitei zviri kuendepi zvichazodii zvichadii pane kuti muite munhu mungane kutozovakirwa imba yenyu namambo imi muchiziva kuti dzimba yakona iripo here imwe murumeyo usaite zvokuti ndazviwanira pano zvaita zvadzona nyemba kutsvadza rungwa munhu tobati mambo vanenge vachipedzisa nyaya yenyu iwewe nemudzimai wako mune pfungwa here kuda kunogarisana mumusha semudzimai nababa angu ichokwadi pfungwa idzodzo hatina kubvira isusu hatina kunge taramba asi nekuda kwekuti takapesana nekuda kwechiitiko ichocho izvo zvese zvitatozviona senyika sevanhu kuti zvinorwadza hazvidudi hazvidi kudaro asika zvimwe zvinhu zvinoda kutsurwa wakamboita murubero wakamborogwa here ndo zvimwe zvamufanira kuisa mupfungwa dzokungoziva kuti vana vari kubva kuchild vachidongo ndinotidogora kuna mofu tambira ya
Chakauya tichage muva nekukwekwe matatu nekukwekwe handisiire Tinotenda mama. wait Tinotenda. chakauya hanzi Saka iwe hama yangu kana uchilipisa kakuti unoda mudzimai wako, mudzimai uyu ngaatsiurwe vatete. Mwana kana akanganisa akati 1+1 = 20, musati nekuda kuti mwana wangu, saka 1+1 = 20 moti zviri correct. Kana mwana aita wrong ngaatsiurwe, ashaye kukuisa musoro. Ndozvinhu zvinotipa kuti tivake nyika, handiti mapawa. Ini ndikatora mukadzi wemunhu nhasi ndikauya muno mudare harinditonge richiti nokuti anosumbototongawo saka haana kutadza. Hakuna zvinhu zvakadaro. Saka mwana kana achinzi aita zvakati, ngatinotarisai kuti zvauya sei. Iye murume uyu hakuna munhu anonotenga hembe asina kupfeka imwe. Makamboona benzi rakadaro? Saka munhu paanenge achitsvaga imba, kana iye anotori navo vakadzi vainyengana navo, iye achinyengwawo, handiti hakuna munhu akanotsvaga hembe asina kupfeka, handiti. But kana tawana hembe yandinokuda taanayo kahembe yangu, ndorasa zvimwe zvese, handiti tovakakamusha tichienda mberi. Chinoita kuti vanhu vazotorana vagarisane semurume nemukadzi, kuregera mabasa wako uchiita usati wane munhu. Ambo ya Mungu nyara munoere unoera muyo pamujira na mai mukara bekwani anagumunywa tisina baba vashaya kwachiriyo ndine uromo ndivana misi ndiwo izvi ndine mumwe mufana ari mukati mamwe anozvida chaizvo ndiri mambo misi aiwa anopa kanaka imuri wembayo mambo kamunofanira kutsiurika tsiurikai tete tsiurikai asi uyu zvandoda kuti aite kunati zva ngaambovaonawo kuvaonawo kungovazivisawo kuti ndine mhuri yenyu bodzi nchoda kuti uite nyore kungoe ukona mari dzauri kutopa mukadzi dzebhazi ukadzibatanidza dzotokwana kubhadhara utsvagirai kuno nezvimwewo zvibicha wazvona asi chinhu zvakanaka uri munhu akasvika ndambozotaura vorokutanga kuti auvani kudaro mwanayo akazonzaro unonzosei ungoona abudikira pamba hazvifati. Saka chaunoda kuti mwakuitirei umuitire vaibve zvinodei. Saka ndokukumbirai mutupo umoyo futi ndokukumbirai yana moyo kuti makasarudza kugarisana garisanai ama moyo hakutaubvi nemunhu asiya murume wenyu muchitoita nyaya yekutopindurana kaviri katatu zvinozopedzera zvakutungamirai kunoita nezvakaipa. Ende varume anoda kubatirwa meseji yake iyi, mukabatirwa muri imi munochiona
varume tine godo rakapfurikidza rinofunga kuti munaro futi, but murume haazodi kuti aone uchiramba uchitaura nevanhu vekudhara, haasununguki. Ane mavona. Saka munhu iye munhu akaibva muudze kuti uri padhuze kuendeswa kudhara ndeuri. Ndeuri? Musoja? Zvine basa reizvi. Anda utsiura. Ndemutore nenhamba dzake ndatomutsiura ibushi. Kana dzipinda dziripo here? Mazibisa. Ndatoda kutobva ndamunza kuti kumureti muri padhuze kuiswa kudare musiyana nemukadzi womunhu. Ane mabona. Saka moyo baba vakadzi, saka maakutora kamutengi. Kana maita dambudziko ngona tete vatadza kubatsirai. Isusu tisu vamwana tete vanhu vese, isusu hatina bhaundari, tiri mumbwidi, tete wake tiri munzvimbo, chiri wese ari munzvimbo, tinopinda pakati. Sei tichidaro hatinenge tisina dingi, hatifaniri kuve nedingi, tinofanira kuyananisa vanhu. Vanhu vanofanira kubva vachiti takayananiswa, kwete kubva vachiti ndakawina nyaya. Kuno hakuwiniwi, kuno kunde kukuyanana, kuzokuru kuyananisana. Isu tinofara kana tikayananisa vanhu, kwete kupesanisa vanhu, kwete. Tinofarira kuti muyanana. So ndokutendai moyo. Mama moyo mazindwa here kuti maakudzokera kumba? Baba mazindwa here kuti mwana akudzokera kumba? Ndiri kuzvinzwa. Asi mukuwasha mupei list, but asati aitatsvagirai kuno handiti? Hapana zvati moyo chimboka ndaitsvagirai kuno mokanda rini? Ndiwe ndatovatembesa. Manje harisi zuva. Aimbotibaiwo zuva hatichani. Timbotangira ipapo. Ngoyanana kwose. Vanoda kutokuvhakachira ipapo. But vakasungwa. Vanoita vari kuindepi. Havasati vakudzivai. Saka vari kuchingoita kuti tizivane chete. Kana musina vanyaya tiripo pano paripo tinavana mazvikokota havane mututu tunofamba zvokuti havana kwavasingasviki. Vese vacharipo vari pano vanokubatsirai, asi hazvisi kudero zvatsvakai munyaya wenyu. Hanzi namakingwazi kana uchida kurerukirwa unotsvaka munyaya yakanyaira achitovatisva unorerutsirwa sekurerutsirwa kwavakaitwa. Makaona munhu. So ndokutendai mai tete, ndokukumbirai nemoyo unoda kuti musaramwe, musadambura makumbo semazvo. Munofanira kuti mukanzwa mwana uyo achiti tete ndarohwa ndatodamuka musoro izvezvi, tsvagai rimwe divi racho kuti naiwe chii futi nhai chakuitika, monzwa moti mirai ndikusvika ipapo. Musavati kwai ndipe mari bhazi kuya, svikai komovamati takashandisa mari yangu yakati ndoda kudzokera. Vanokupai mavasiya vachisekerera vaakubikirana sadza. Asi ni chikumbiro changu moyo, line iro rashai, tsvagai rimwe line. Ama moyo hameno munobvuma? Motora nhamba dzenyu dzakakosha dzehama, motanga kututi kuhama ndaane line iri ndori vanhu chaivo veukama vanovaka. Zvine mapedza mutaura.